Aiwa, tinokuchingamidzai nemufaro. Nhasi tiri kuSandhurst kupurazi riri kuMount Habden, apo patenge tichitarisa isu nyaya yechibage takanangana nechikonye chinonzi fall armyworm nezvimwe zvatinongotarisirawo kuti zvipembenene zvinokwanisa kutidyira chibage chedu chichikwadza unaku hwacho uyezve negoho. Asi kuti tinzwe zvizhinji, nhasi tine murimisi wedu anonzi Lizzie ari kutibatsira nezvekurima kwacho tichishandisa mishonga. Lizzie, wakadii? Aiwa, ndinofara zvangu. Mufaro wangu kunge ndiri pano tichipa varimi chenjedzo yezvavangaita mumwaka uno wokurima. Aiwa, tofara zvikuru, asi zvinonzi safe it first. Chokwadi. Saka ndo zvinhu zvandakaona kwese kwatinoenda tinongonzi munhu ari kungodarika unzi uya spray, akungoya nehembe dzakati spray. Toda kuti utibatsirewo kuti chii chatofanira kunge takatarisira kuti munhu ari kunoshanda nemishonga anga akashongedzeka nacho. Varimi hatitarisiri kuti tispraye mishonga tisina protective clothing gear yakakwana. Sezvamuri kuona mukomana uyu haana zvakakwana. Izvi hatizvikurudziri nokuda kwekuti munogona kukanganiswa nemishonga iyi pakufema kana kuti ukaenda paganda kana kupinda mumaziso. Tinotarisira kuti varimi munge muine full protective clothing gear. Tichitarisa mukomana ari pano ane respirator yake inovhara muno nomuromo, zvakare ane magoogles aya anobatsira kuti mushonga usapinda mumaziso. Tinotarisira zvakare kuti murimi unge wakapfeka rain suit yako pamwe chete nemagloves. Iyo rain suit yacho inofanira kunge iri kunze kwemagloves kuitira kuti mushonga usazowerera uchipinda mumaoko. Zvakare tinotarisira kuti munge makapfeka majombo. Worksuit yako inofanira kunge iri kunze kwemajombo kuitira kuti kana mushonga ukaenda paworksuit hauyereri uchipinda mujombo uchizotikanganisa. Kana tichishandisa mishonga iyi yekurimisa, ngatizivei kwazvo kuti hatifaniri kudya kana kunosvuta fodya tisina kunge tageza maoko edu zvakakwana uye tisina kunge tabvisa hembe dzatange tichishandisa pakuspraya kwedu, nokuda kwekuti mishonga iyo inenge yasarira inogona kutikanganisa. Kana tichinge tazopedzeredza kuspraya minda yedu, tinokurudzirwa kuti tiende pamashawa tonyatsogeza muviri wose kubvisa mishonga yose ingange yaenda pamuviri yedu. Aiwa, murimisi wedu pano Lizzie ataura zvandifadza zvandibata-bata wagonesa panyaya yekuzvidzivirira kunyaya yemishonga, nokuti kune nzvimbo dzandofamba kumamisha nemumapurazi unoona munhu anongopinda nenepsek asina chaakapfeka, hazvinoti mhepo iri kupi, unongona akungomira unomhorosa vanhu, akunwa mahewa, akuita fodya, akudya pasina. Ndofunga zvawaita izvi warimi tadzidza kuitira kuti vashandi wedu nesuwo warimi tinge tiite upenyu hwakaenderera mberi hwakanatsonaka. Uyezve tinoona isusu kuti patinenge tichispraya paya vanhu vanofunga kuti handina kurwara, handina kurwadziwa ipapo saka ndiri right, asi mweya wafema uyoyo unogondana namapapu edu uyezve unogona kupinda maziso zvatisinganzwi ipapo, unogona kutemwa nekamusoro kana ita mudumbu mbichana wongoti hano zvatova right, asi wazvikonzeresa chirwere chichakunetsa mangwana. Ndo panozobva zvironda zvinouya mumwiri medu, maganda, maskin cancer, zvinozotikonzeresawo zvakare kuti tizorarama upenyu huri hupfupi, nokuti takukosora, takurwara nemusana nemudumbu, zvese zvikonzereswa nemishonga. Asi hatizofungi kuti ndakamboshanda kuya kana ndakamboshandisa mushonga ndisina kuzvidzivirira. Aiwa, well done, wagonesa zvikuru. Saka pari zvino takuendera mberi tichida kuona isusu kuti kumira kwechibage mumunda, kumira kwezvirimwa mumunda kunokosha zvikuru, nokuti goho remurimi rinobva iro pauwandu hwegoho ratenge tawana. Saka nekudaro tenge tichida kuti tidzivirire kuti chibage chedu, masoya beans edu, kachero ana nzungu, kuti dzirambe dzakamira pasina dzinofa, pasina dzinorumwa-rumwa, kuitira kuti yatoti plant population hwandu hurambe hwakadaro, nokuti ndopaniko. Chii chatingaita kana kuti mishonga ipi yatingashandise nemashandisirwo ayo yekuti zvinhu zvirimwa zvedu zvinge zvirambe zvakaramba zvakamira sezvazvinge zvakamera zvakaita. Tinoti ma-false wireworm pamwe chete nematermites, izvi zvinodzikisira uwandu hwechirimwa mumunda, tozopedzisira tava negoho riri pasi.
ko ichi chikonye cheche unoziva kumaruzevha toshandisa ndowe. Pane chikonye chichena chine musoro mutsvuku chinonetsa stereki chiya chingabatwe futi nemishonga iyoyo. white grub. Tinayo mhando nemhando yemushonga inokwanisa kushandiswa pakuuraya tupukanana utwu kuitira kuti mbesa yedu isakanganiswe. Mushonga wakutanga wandichataura nezvawo mushonga unonzi Lambda. Lambda mushonga unoshanda zvakanyanyisa pakukontrola iwaya macutworms. Unodiwa 200 mils chete pahekta rose nemutengo wakaderera. Saka varimi tinokukurudzirai kuti mushandise mushonga yakaita seLambda, uyezve kana chlorpyrifos inoita pakukontrola macutworms iwayo pamwe chete nemuchenji. Chimwe chinhu chinokosha ndechekuti icho urutaura wati 250 chii 200 mils Lambda pamvura 200 liters pahekta rimwe chete. Kana pa 200 liters naika ko kana tapa knapsack inorema inotakura mvura 16 liters Lambda yakawanda sei. Lambda yedu inenge yakupinda 15 mils chete. 15 mils mu 16 liters knapsack. 200 mils mu 200 liters yemvura kana taushandisa maboom sprayer. Ai zvajeka nokuti wazhinji tinomborasika ipapapo. Murimi Slizi. Pane chinhu wani wangochibata hako asi wabatira nechepamusoro wachibatanidza nezvimwe zvimapesa, asi chinhu ichocho chinonetsa zvekuti chinoda kubatwa chiri chega. Zviviri hazvo tine 4 armyworm taibata, asi muchenje tinoona isusu kuti tiri kutaura kuti tachengetedza mamiriro ezvirimwa zvedu kuti tiwane gohwo kusvika kwekupedzisira, asi muchenje kana zvinhu zvaakuibva unouya zvekuti unoona chibage chese chakarara, unoona soya beans yese yakarara, unoona nzungu dzaakudyiwa. Chii chatingashandise kana tingadzivirira sei muchenje? Nokuti varimika vanomboedza pano nepapa kuti muchenje todii, asi havaoni mhinduro. Ungawapiwo mhinduro yekuti chii chawangaite nekushandisa mushonga upi? Zvakakosha kuti tishandise mushonga inodzivirira muchenje around 3 to 4 weeks kubva panenge pamera mbesa dzedu. Tinokwanisa kushandisa mushonga unonzi imidacloprid 350 SC uyo unodiwa 600 mils chete pahekta rose. Zvakare tinogona kushandisa mushonga unonzi Cypronil. Uyu mushonga uyu unoshanda zvemhando yepamusoro-soro, unoda 500 mils chete pahekta rose. Zvakare murimi anogona kushandisa mushonga wechlorpyrifos uyo unodiwa 1 to 2 liters pahekta rose. Tadaro muchenje tagadzirisa tinenge tagadzirisa muchenje. Hazvigoni kuti tizomhanya chirimwa chedu muchenje wakudonhedzera chirimwa chedu pasi. Tinofanha kuisa mushonga nenguva pane kuzomhanya nguva yapera chibage chose chakupera kuwira pasi. Saka mushonga muchenje tongodira kumashizha retoita sei? Muchenje unonetsa pasi apo. Saka tinofanha kudira mushonga wedu uchienda pamuvhu kuti tiuraye muchenje, tidzivirire chirimwa chedu tisvike pakukohwa chisina kuvhiringwa nemuchenje. Tinoona zvakare kuti waiva wanoshandisa macombine harvester kana wacharara pasi combine yauto tonotsika kutorasikirwa negohwo. Saka nachakamira aiwa ndofunga kuti uyu ndio mhinduro yewarimi yekuti patinenge tikaspreya toona kuti chicharamba chakamira chero vanhu vachava chikohwa nemaoko zviri